Mose vakazadzwa naMweya Mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapuhwa napo naMweya kureva. Hallelujah. Amen. Hamuzi vose kuchataura naMarimi. Hamuzi vose munobva chibozvendi. Zvavanyama pakuprofita. Amen. Vamwe vanoprofita nendimi. Vamwe havaprofita nendimi. Amen. Amen. Asi Mweya Mutsvene winawo. Amen. Mumwe munhu haazivi kuti asi Mweya Mutsvene arimo. Amen. Asi paapinda kutya kwake unokuziva. Amen. Kana atosvika nyangu usingazivi kuti ukataure. Unomudzwa udadini. Asvika. It's a physical also. Haisi ngori zvinhu spiritual. Taikukepta last week. Nditaura nhau yekuti munhu zvinhu zvitatu. Spirit, soul, and body. Spirit inotoita inotobva zvinhu zvespiritual. Zvozvitranslate physical. Ndosaka kuti vaitranslate nechii? Mose. Zvikuru kuti munini? Mukomorofita. Amen. He was hinting for a Pentecostal moment kwatiri. Amen. Kuti pakudaro pakushingira kugamuchira Mweya Mutsvene wabhabhatidzwa nani? naMweya Mutsvene. Kuti Rubabatidzo anditetodaida andijona akakubhabhatidzai nechii? Nebvuro. Asi kuti ari Rubabatidzo rwei? rwaMweya Mutsvene. Ndorwandaona kuti pane vamwe vasati Gamuchira. noti kana yasvika itonzi